Entrepreneur at ZANU-PF Harare Provincial Top Executive Kuda Tagwirei is bankrolling the party's Epworth North Ward 5 by-election. Zanapenda mashoko ari kunokanzi kuda kwechitagwirei asi kuzodzora tsvimbo panguva ine kuchionekwa kunzi aiwa kwaya achidhisha out awa nekudhoneta kwaari kuita munzvimbo dziri kunokanzi dzinoda kuitwa maby-elections. Panguva ino vanhu vari kuzviona sekunge ari kuzama kuda kubhaya support aiwa especially panhau yake aiwa yekuadministiwa in the central committee, the decision making board the ruling party ZANU-PF. Sarapinda mashoko ari kuda panguva ino kuti wasubscribe like watombe bell icon. Tipita with the friends of Dr. Tagwirei vanobuda nyora chiti ZANU-PF Harare province is in full swing ahead of the Ward 5 by-election in Epworth North. Scholarships awarded, 15 balls pledged, food support for elders, entrepreneurs empowered. Big salute to Elder Dr. K. Tagwirei for championing President Idi Mnangagwa's mantra, deliver, deliver, deliver. It's about service, not titles. Ward 5 by-election, hashtag Epworth North, hashtag ZANU-PF, hashtag deliver, deliver, deliver. Mashoko ari kuda panguva ine achinogwa nemafriends of Dr. Tagwirei. Panguva ine vari kuuya panguva ine vachitaura vachiti aiwa kuda kwachitagwirei ndiye ari kusponsor these initiatives, ari kuonekwa kunzi vari kuzama makuhelpa kuti ZANU-PF iachieve aiwa itore zvigaro zvose ihwine ma-elections ese ari kuita kuma-by-elections uko. Mashoko ari kubuda panguva ine vamwe vari kuona sevote buying panguva ine kuti these guys vanongoya vachingodhisha out vachinodonata nekudididi. It is a way to crush the opposition. But at the same time, some of the people they are viewing it sekubhaya support. Kuti kuda kwachitagwirei, especially mu the Harare province, ari kuzama kubhaya support since people vanyatsa kuziva kuti kuda kwachitagwirei akamira neZANU-PF party pakudhara achisponsor nekuisapota zvakasiyana siyana. So they are arguing kuti mungangoda kuti Tagwirei angokupai ma-initiatives dzingava mari kana motokari kana zvese but musingadi kuti ave involvedwo muma-decision making processes enyu here. Mune comment section medu mbudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe like chiri on the bell icon.